Masquerade saying we're Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Please don't forget to subscribe. And if you are a subscriber, don't forget to comment and share this video. Masquerade Zimbabwe, it's a big guy. You must act as a studio 263. Now the new ICT minister, Tatenda Matevera, they came to pay a courtesy call to the new ICT minister of Tatenda Matevera. And from Mbungona pa picture yo, my actors Aishanda na Tatenda Matevera apanga achiri an actor ku studio 263. Aywa zvinokudzwa vauya kuzosapota mwavo wakashanda navo mure Zimbabwe varadza kuti vane rudo nemumwe wavo. Ndonyaya tata kuigira muzvara nhasi Tatenda Matevera aradza kuti everything is possible kubva pa from being an actor right now cabinet. Ndofunga achibva ku studio 263 akapinda into farming, achibva ipapo vapinda mupolitics umo maakatanga ari member of parliament asikutaura kunoko minister wa ICT mune Zimbabwe. Ndonyaya tata kuigira muzvara nhasi tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.